Kunyara. Zvine muri kunyara wani? Kunyara kana, kunyara. Aiwa. Konde ipuri sei? Ndiri bozva. Wadzoka futi nhasi? Ndakambouya. Ndepe vanopa wakauya sofungwa kuti wachinja shoko. Wati uda mafuta emanako, hoye watumwa. Andoanzodzoka. Ndipo pandakatenga. Saka mamuti mune api nhasi? Nhasi ndine aya DES neFmax. Ndokupapi iye muna kuti mari kuda chii? Mokwanisa kundipa henyu ndombotry anonotry adoti atry DES kuiona inokusiya ausari kana une nako unozora pa one week unonga kutona result. Pa 1 week nenda tochinja nenda kutoonekera kuchinja. Andisiri ndikumazora anemozva ndakakudze last time. Pa 1 week nenda kutoona achinja nditi haazomiti sewaita nditi kune asingadi kunyangotsvuka anoda kumaintaina unomaintaina nebis Fmax Q10 ine papaya ine carrot unomaintaina wakadaro. Oraiti so mogonondipa makandipa last time ndakaona kunge anondiitira yanomuitira po.